Tokuchingamdzai zvakare vana vaMwari pachirongwa chedu chemazuva ose kunai pastor. Tine mufaro mukuru kuti tapuwa mukana uno hanhasi zvakare wekuti tikwanise kutarisa mukati meBhaibheri tichitarisa mibvunzo yatiinayo kuti Bhaibheri rinoti kudii pamusoro pemibvunzo yatiinayo tichibatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Toda kutenda vari kukokera vazhinji vari kutumirawo vamwe zvatinenge tadzidza pano nevari kuramba vachibvunza mibvunzo kuti chirongwa ichiendere mberi hunge mibvunzo ikaramba ichiuya. Saka ngatisaregedze kuramba tichibvunza mibvunzo. Nhasi tiri kupindura mubvunzo wakabvunzwa unoti iwo Bhaibheri rinoti kudii panyaya yekuona zvinovaraidza, pangava paTV, semafirimu kana kuona mitambo nezimwe zvakadaro pari paTV. Bhaibheri rinoti kudii pamusoro paizvozvo. Now regai ndibva ndakasika kuti Bhaibheri hapana patiri kuzonowana parinotaura nezveTV kana mitambo inoonekwa paTV kana mafirimu anoonekwa paTV. Ndichidayira kuti tese tinowirirana kuti nguva yanyorwa Bhaibheri tekinoloji iyo yanga isati yavako, asi hazvirevi kuti tinosara tisina zvingatibatsire pakuti isu vari kurarama nguva ino kwaane tekinoloji iyoyo. Bhaibheri ringati gaidhe sei, Mwari anoti kudii pamusoro pazvo. Bhaibheri kuna vaFiripi kana kuti Philippians chapter 4 verse ya 8, Bhaibheri rinoti iro, finally brothers, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Saka mukaverenga even in King James Version inoti, finally brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there is any virtue and if there be any praise, think on those things. Saka kana uchida kuziva kuti paTV ndotarisa chii ndoregedza chii, Bhaibheri riri kutipa kuti kana zviri zvinhu zvazvokwadi, kana zviri zvinhu zvakarurama, kana zviri zvinhu zvitsvene, kana zviri zvinhu zvakanaka, kana zviri zvinhu zvatinogona kutaurawo zvakanaka pamusoro pazvo, kana paine zvakanaka mazviri, kana paine zvingada kurumbidzwa pazviri, zvanzi izvozvo dwell on those things. Saka ndofunga ndo ingave criteria yatingashandise kuti pandogara paTV ndichitarisa ndinogona ira kuti izvi zvakanaka, izvi zviri pure, izvi zviri holy, izvi zviri just, izvi zvinogona zvine a good report. Kana uchigona kuti yes, then hapana zvakaipa pazviri. But ukaona usingagoni kuti yes, then don't dwell on those things. And ndoda kuti ndibva ndataura kuti munguva ino yatiri kurarama nhasi pana atinoti major themes, madingindira makuru zvikuru sei zvataurwa panapa neabvunza mubvunzo kuti zvinovaraidza angava mafirimu. Madingindira makuru emafirimu angabude pamaTV nhasi ari very common, anoramba achidzokororwa, anosanganisira iwo nudity, vanhu vanenge vachibuda vakashama, anosanganisira violence, vanhu vachipondana, vachirovana, vachiita sei, anosanganisira sex, especially infidelity, nyaya dzepabonde kuvanhu vasiri vakaroorana. Madingindira makuru anowanzobuda pamamovies anosanganisira homosexuality, panobuda ngochani dzingava dzechirume kana dzechikadzi, zvichiitwa nenzira yekuti ukajaira kuzvitarisa unopedzisira wakutodzinzwira tsitsi, wakutonasa kunge zvinhu zvakanaka. Madingindira mamwe acho hatred, mafirimu iwaya ari kupusha matheme ekuti vanhu vapedzisire vakuvengana, mujairire kuvengana kwevanhu nekuzvifarira nekuzvitunidza. Zvinosanganisira revenge, unotiroverera maoko kana munhu akudzoredzera zvakaipa nezvakaipa. Anosanganisira divorce, chinoita kunge chinhu chakanaka kungodai I'm breaking up with you, you know,
Those are some of the common and major themes. But Bhaibheri riri kuti zvinhu zvakanaka, zvinhu zviri pure, zvinhu zviri holy, zvinhu zviri honest, those of good report, zvinhu zviri lovely. If there is any virtue, dwell on those things. Which means the opposite is also true. Ukaona zvauri kutarisa paTV zviri opposite yezviri kutaurwa neBhaibheri panapa, then don't dwell on that. But hazvive kuti ndezvese zvinoonekwa paTV zviri negative. Kune zvinotoripo zvinogona kuva zviri zvakanaka. Saka handingagoni kuti hongu kana kwete. But ndingoti iwewe wega as an individual, be honest paunogara paTV waakutarisa. Hausi kutarisa here vanhu vakashama. Would you be comfortable in real life? Kungosvika vabereki vako vakashama apa wotogara wakavatarisa hako wobva watosimuka waenda. Ukaona uchinjengesa maziso waona vanhu vakashama, pangava murodhi kana kupi, haugoni zvakare iwe kuva comfortable nekuti vapa TV. Saka zvinofanira kukudza kuti this is not pure. This is not, there is no virtue in this. So don't dwell on that. Toda kudayira kuti kana tiri vekubatsirikana, tinofanira kubatsirikana. Kana tichirevesa, tinofanira kubatsirwa nezviri kutaurwa neBhaibheri panapa. Tidzidze kuva vanhu vanoti hongu kune zvakanaka, tichiti kwete kune zvakaipa. Mwari atibatsire. Amen.